tate churura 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 kachundu kenyu churura kemakuwa churura kwini tate imi churura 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 kachundu kenyu churura kemakuwa churura sisi babatanya churura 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 kachundu kenyu churura kemakuwa omwenyika churura churura kachundu churura kachundu kenyu kemakuwa giroria kushandira mweya ona kusha iroia kushandira mweya wa baba wegiroria zedweka maiweka ndoita kudi garai pasati chingo garai chero musina kupfeka garai amai mwana kwasvika besa iyo lokoto lake balaka iye mukadzi wechituka kuyo hanzi wakabvisirwa kaviri ndabata besa kubva kune hama ya Ollah yauya muinbox yakati kwini regaendi kunyeururei mukadzi wakatuka uyu hanzi wabvisirwa katuipo pasowe ipapo hanzi amai vacho vane udyira amai vacho ihure rinotyisa pasowe amai ndokukuruswa nyembe pasowe hanzi vamva varwa neshamu 3 weeks ameno shamu dzekutobodzisa ndakambopinda postori zvinotozitarwa nevanopinda izvozvi dzemuheads hanzi vakarwa neshamu 3 weeks hanzi vakarwa neshamu 3 weeks vamva vabviswa chigaro chechechi hanzi Ollah akabvisira musikana uyu iye Lorraine uyu ruimbo uyu Lorraine ruimbo uyu akabvisirwa na Ollah then baba ine mukomana pasowe rimwe chete amai vake vane undyire kani mai vacho ihure rinotyisa hanzi vakamva vatora futi imwe mari kune mwe mukomana pasowe imagine apa Ollah abvisa rusambo kune musikana uyu mwe mukomana pasowe wamva abvisa hanzi Ollah aichengeta ambuya vake kana nasi achiri kuachengeta achivaendesa kuhotera chino Ollah ndokuzvinzwa kuti Lorraine abvisirwa nemwe mukomana mari yatotorwa neambuya hanzi Ollah akatora mapadza nematema akaenda nembwa akaenda nemisera akaenda nemipinyi akanobvondora ambuya akati aufa when kabanga chii hanzi ambuya ndokudzosera Maria kune mukomana umwe uyu Ollah vaita musengabere hanzi akabva akatakura kamwana kehure aka mwana wehure akasengewa mai mwana musengabere na Ollah ndi Ollah uyu iyama yacho iyo yauya yakakwizi musani post iyi azvizoita kuti post hama ndingaipinze pafires amai mwana ini akatozomboiswa pashamuke iye musikana uyu kutomboiswa kutobvitswa gemenzi akatiswa gemenzi uyu hama yake hure mwana wehure ihureka unofunga kuti yahure nekunaka kwese kati hure akarora hure ini zvechiisa izvi zvechiisa zvokumba kuona imasikana pasowo panoiswa madhisinongoro akadaro kurorewa kapiriko kamwe